Right, magara udaro tabu buradari. Sacha buradari wewe Mukadzi rakuya vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Kati buradari. Kakari. Muswa wa November. Baba rakasvika kumba. Kwatomanero kumapasise. Ndikuda kuti murume arikudiwe pachena. Pamusaka pekuti murume akanondiramba kumba kwamai akabvisa guguru pamberi pamai achiti haachandida. Pamusaka pekuti ndine mhepo dzekumusha kwedu dzekutadzisa kuita mari kumanyika. Wazvimboita manje adzimai vakakudiwa pachena. Ishukwadi nauyo wangu haina kutambira ipapo. Tine kunesana kwatakagara chiita kubva mushure. Kekutanga ndikanotora siku wacho kwarari akauya. Ndimukadzi yenyaya yedu tinogara tichikutakudzana mazuva ese. Tikatombosvika mumwe kumisana ndikazoona kuti akweti tikada kuti daiswa zvino. Akatadza kugadzira ina kupera. Tikanetsana kwechipiri tikanotora futi sekuru wavo nasanungu wangu sekuru wakauya. Pakataya tikuigadzirisa. But hapana chakafamba. Nawo kumbe yakanyanyonesa ndiyekuti mumwe wangu anotaurisa. Chechipiri nawo takambofamba imba zvaifunitsawo watafamba pamwe chete. Tafamba pamwe chete vatanzi iwe kushamwari ndoda kunzwa ipawo zvida kugadziswa zvekutsvaga muchipo kwako. Pandakaroora inini vakanditi tafonera baba wake. Baba wake vatiti kudyawo variko kuzvunga vamire pana baba. Hanzi? Kuti wake variko kuzvunga vamire pana baba. Tagara-gara, ndikatazoratidzwa mugabo masvika. Tikaenda takunowaona ukaita. Baba. Vakadai wanguwasha tafara tizorewo masvingo unoona kumba. Tikati zvakanaka. Holiday yakwana ndikati shamwari chiyani masvingo toona baba. Ndoba akazotanga kuti aiwa kweti akatanga kupindura rafadza kuti aiwa ndingo wanza wasimo kuti baba wangu. Wasimo kuti baba wangu wavo. Saka handikwanisi kutendeka. Ndinodzoka bheki nona seko semuone imweni nhau yako. Sekuru wacho akanditi aiwa iwe siyana nazvo baba wake ndini anya kuti iwavo vachafonera vafonera. Nasekuru hanzadza yamai. Tichazogara vakazosvika pakunzi munhu zviri pauno zvinogadzika mumwe pako. Pandazopedza kusekuru sekuru one nhau yamunyika ndachimbotora mumwe ndifamba naye. Kumboita sei? Saka sekuru wacho ndokazoti kwendini hatakwanisi kudzimirira kuti kana zvaipo. Sekuru waive wakazofonera. Vakanditi shamwari sekuru one kana iripo ini ndingasvika kuenda kuna mumba kwavo. Mwaswera mumba kwavo kuna vanhu. Kunzi ndakasvika pakuzobva pamba. Taurisai. Takatozosvika panguva yekuti zvinhu zvakuitika kufamba kwandada kuita. Takazosvika pakuona kuti nhau dzangu dzaakurema. Zvinhu zvacho takubatirana nokushonga nechichi. Saka inini ndakazosvika pakuti ndainorarama imba tikauya kupanda watengera zvese kora ndorarama chifuwa ndikasanyaya dzangu. Ndaona kuti dzaramba pandakazoenda naimba. Ndasvika noamai vakati mama ndifunga ndakambouya pano panonyaya dzangu. Mukambotoya kudzigadzirisa but pane zvinhu zvakundiremera. Saka inini mwana ndairefu. Ndamubvisa guru rangu nemai wake nambuya wake.
Kwavo kubo chituli. Aurisa zako. Akarushika kwata anoikuti mamaga ngaleche nyaya dzamutsitsi. Sakazi sekuru vakaramba kutugatsiji naudziri panonya kuda kutaura kuti panochete ina ndisizira. Vandofikidzira zvidzira kwacho vaita separama. Saka hondo dzakundiremera kusati kwangu. Saka ndakusiya kusvika ndi uchitichi osia kuti ndokupa kudzika ndichabuda here. Itaura kana zvotaura izvi. Ngati saka ini ndakeza maoko andisazvikwanisa chamu. Right, saka pauchamuda. Izvozvi. Mari zvinhu kuti pane zvinhu zviri kuitika pauri. Haisi zvinhu zvikuitika. Yes. Naudziri dzakawanda. Aiwa. Chingarambirwa mukadzi inzwa chamwari. Chinorambirwa mukadzi chatinoziva upombwe. Kana mushoko raMwari kana mubhaibheri upombwe. Munhu anonzi achadi uroyi shenga zvimwe zvinhu hazvirambirwa munhu asi unozigadzirisana naye. Iwewe chiri kutaridza kuti ugadzirisana nomukadzi ukurambira mukadzi kuti handichabuda nokuti pane zviri kundinetsa pamukadzi here kana zviri panani. Inini nemudzimai uyu zvinofunga nasekuru vakapepa sekuru vako ndakavabvunza kuti kumbe muzukuru wenyu kuti tine here kana mazuva mairi yatinozvizoita tobva kubasa tasvika papa tinotaudzana zvakanaka kusvika tirara hatina ndikanyepa Unoita sei? ndoti nhau yakagotona uyi kudhara inotonesokuru ndopisa ndanyarara ndini Antaurira stere. ndopisa ndatonyarara ndini Antaurira stere. Mama munotaurira stere kamuda. Ita sei? Hapana pekuti ungatakure nemurume musina nyaya mukupotedzana everyday. Hakuna imba yakadaro. Kutenge wataura ndokunge paine zvaitika. Kana paine pasina zvaitika unenge wakanyarara takagara mumamiro. Hamuna nyaya muna mukadzi murume. Hauna kutaura. Samunonyanyonesa Nyaya nyaya yatakanetsana ndingati takanetsana nenyaya yemotikari. Murume anditi tsvaga maki yangu yemotikari. Ndikati kwete inini maki yemotikari handisi kuzotsvaga. Nekuti inini makandudza muromo wekuti iwewe unenge uchida kukwira motikari uchienda handisi. Ndobva tanetsana ndobva vafonera amai vangu vekundibereka. Ndobva vavaudza kuti mama mwana wenyu ndamurova handisi. Vaudza mama kuti mwana wenyu ndamurova sekuru amai ndobva vafonera sekuru. Vakati mukwasha wenyu inini auda kundidherera ini ndiri amai. Ari kundifonera izvezvo ari kundiudza kuti mwana wenyu ndaita sei ndamurova. Imimi chitaurai nemukwasha munzwa zvakamira sei. Ndokuzouya kwakaita sekuru. Kwauya sekuru vakabva vadedza munyaya. Vadedza munyaya akandibvunza inini. Akati mai Gondo, mai Naomi ndokuziyai makagara zvakanaka nemurume wenyu. Ko dambudziko nderei? Rakatangira pachindiudzai pakatangira rutu yedambudziko. Ndikamuudza ndikati munyaya dambudziko rakatangira murume uyu paakadanana nemukadzi wemuridzi. Adanana nemukadzi wemuridzi akabva abvisiswa mombe. Ndokutanga kwakaita dambudziko mba muno. Otherwise dambudziko tanga tisina. hatingati ndipo pakatangira zvakaitika zvechokwadi asi hapasi pakatangira dambudziko ikazobva ipapo. Okay, pane mubvunza ndingazikangana. Tanzwa mai vaitaura kuti motikari wakati motikari mimi munofika muchida kuenda kupi obva murera muya mukadzi wenyu. Kwete zvokuti handisi munhu wekuti ndingabva ndandosvika pakudai zvigarowe kunini inhau chete kuti pakaera kuti daro iwo akatanga kundipopotera ndiye tikabuda panze ndikaenda kumotikari akanditeera panze ndatovhura dhoo remotikari ndakabuda kuenda kubasa ndopakabata dhoo ndakunivhesa pandinomera kuitwa mukuimba ndopachikwa ndokakazobvisa nawo iwe ndakangohandamukoruko imwe chete ndobva chako chemaidzoka munhu ndakubuda kuenda kubasa ndobva azonditeera kubasa anditeera kubasa ndakazobonera mai vangu ramama tanditsana nani nemumwe wangu saka mwangu atautira kumubasa apa tanditori naye basa iko kokuti ari pageti pavaya sekuru nadombo vachitaura nhau makaitedza vachichi vakangoti hachakugezesisa remugari zvakanaka asi hamuna kunzwisisana pakati penyu here. kunzwisisana pakati penyu takanzwisisana asi dambudziko harina kupera kutaura kwangu wachienda takasana kubvunza saka iwe kudenza zviderewe ndiwo vaitotanga kuti aibvunza ndiani mawu
nayo chaicho chiri kunyanya kanganiswa nomukadzi uyu ndicho nyatsotaura kuti chiri kunyanya nedzimba nechichi ndokuti uyu agone kugadzirisa kana ari wrong usanzvengi chinonyanyokudetsa kwatiri nyanga nyange ndirasa hama dzangu chaidzo handina hama yangu inokwanisa kuti nanga point wongoda chiri kutadzwa nemunhu uyu akagara asi kutaura zvehama dzako nanga point uyu munhu ari kutadza zvakati ndizvandimurambiro uyu mudzimai uyu handina rugare kuva pangu chokwadi sikade kutaura taura rugare tikangoti pangu handa rugare hazvina zvazvareva ndikamutsvage rugare tati uyu chaari kukonzeresa mumba mako chinozoita kuti wewe utadze kugarikana ndochati anhu atambira hama dzako zvakanaka here ane unhu hwakatsanangura zvinobatika chekutanga haatambira hama dzangu zvakanaka chechipiri tinogara tichipopotedzana mazuva ese chechitatu ndakatsvaga dambudziko iri parakavaruu kuti mwangu vakazonzi aiyo munhu uyu ada kutaitese agadziswa paine vekwake ndobva pazoshaiwa wekwake nasekuvatwa zvakombitirwa pavo vatikasiyiwe unoona ungani mukadzi nevaiye saka ndonyaya yachite kumurambira kuti washayikwa kwake angakwanisa kugadzisa dambudziko rake ndonyaya here ndonyaya oyo kwauka uyu mukadzi wakwani ichokwadi kuti wakabatwa nomukadzi wamuviri ndo zvangada kubvunza izvozvo ndinokwanisa kuti unhu wakakuramba here right dai wanga uriwe semuchiterezo zvangu dai wanga uriwe wakabatwa nomukadzi nochikomo sokubatwa kwawakaitwa iwo nechikomo waizose achitaurisa kana kuti wo uchitaurisa kwaari kuti iwewe wakabatwa nechikomba kai nomukadzi uyu handiti mukadzi wako ndiye akakubata iwe ndiwe kuti anotaurisa nokuti atauriri kuti iwe uri kuhura ndizvozvo kwete isinonda kumonda kubatwa nechikomba ndizvo asi handamunhu ndakabatwa nechikomba apa hapana nguva wakaitika munhu akafungidzire takangotaura nemameseji mukadzi wacho yakavatirona chamwanda mhanyabadira zvinorei tingarambe tienderera mukadzi wako chimudai hauchamuda anga ndakudai iziva here kuti hauna chauri kurambira mukadzi asi kuti iwewe umupe mhosva dzake dzinobatika kuti kana iye akazoenda kwaanoenda kumberi anoenda achiziva kuti inira kwandakabva kwekwe ndabvira chichiachokuti iwewe kachiti mupe mhosva dzake mumwe wangu kutamba nemishonga ndozvinhu zvacho ndakasvika pakutora vana vangu akaenda navo vanachekesa nyora isingazvizivi vakauya vanoudza kazi muchepa nyora kwakaita zidai vairwara here akuti vanga vasingarwari vakandochekesa anokutaurira havana karwara zvavanoudza kuti chachekwa nyora patakatairana but ndakavabvunza ndakuposa iwo wakavabvunza namai vangu ndakavabvunza vanatsanangudzo dzakakwana dzavakandiakazoya sekuru vaita zvakanaka vari muno vabvunze tikubatsira akupena amai andinouri makaichekesa mwana wenyora hamuna kumupa mhinduro dzakanaka kwete baba ava vane munin'ina wavo wavanoti munin'ina munin'ina uyu wakauya mushure mekunge baba ava vabatsira mukoma vanogara vari pamapedu saka munhu uyu anobatsira anoshandira saka iva vanhu vaiwanzoenda ikoko saka zoiro ndakati wabvunza ndikati uyu akauya akati maigurushuwa mune mwoyo wakai munotadza kusvikawo kumba kwangu ndikati aiwa vamwe ndichasvika saka ndakambokusvika neava nemotikari saka ava ndikazoudzwa kuti imbaba inenge handichakuzivawo kuri kunzi nabamnini ndishani saka tiudzewo kuti tinofamba sei tiende tunoona bamnini nemhuri ndobva vatidirekta ndobva taenda saka vana vakasvikoshandirwa handiti nabamnini ndobva ndakadzoka inini ndikati baba mwana vana vashandirwa nabamnini vana vevenhu vakamheno vakatora kadombo
umva vaisa kanenge kasito somva vavanamatira nechepamusana vakangovadaiswa vanambovatemanyora ndovatatoya vatatovaudza mbavatatohora hiti ndobva zvatopera asi ndakazoshamisika inini gore rino harisi gore rinova patone makore 3 gore rino ripouya sekuru vakutaura ivo kuti mukadzi uyu akanotemesa vana vangu nyora zvandisina kumboita zvandisingasi chechi yakazora munana umusana vanopinda postal baba ivo bamini vavo munhu anotogara ari pamba pezvo kutoti mwana wedu watinototora semwana pamba mugara kwengo izvozvi mugara mukadzi uti mumure gupuro rei vame ndauya namai vangu baba vari sorerai baba wenya kama wakuramba mukadzi uchatotaura muno uchiramba mukadzi nodai simunhu anoramba 3 points at 4 points zvinonzwika changamiri inini handitoda mukadzi uyu ndochakati nechakati nechakati handiti vanobva vaziva changamiri oza kuti mwana asungunurwa zviri pamutemo ukamakunitotora mukadzi wako taura zvakati ndauya namai vangu hapana baba vangu baba ndauya namukoma nasisi ngavawe pano ndamuka mai venyu mwaudza zvamarambo atete mukomana ndamuka mai venyu ndarambwa garai nyamba tete bamini banguru gare pakati uyazadza nemurume uya atete ndakakanganirira kuomisira ndakakana banguru munogara sena mainenyunoada munoada pamabva kumbanipekeza mudina wenyu mamutani yaei kuzogara mubva kumba nyaizotaurika right ndeiti advice kana kuti zvamuda kutaura pamusoro paamainewera nemina wenyu kana zvamanzoni vachitaura mumwe zvinogona kuvaka imba zvamunoda kutaura zvekuti tizive kuti mumba mudzimba idzakamira sei nemina wenyu uda amainini zvinodzora tisi zviri panapa inini handina chekutaura ava vanogara vari vangani vari tukashoma kuti ndigare navo kuti takambogara panzvimbo imwe chete tese orit makabvenda kumuka mainini kubatai zvakaita handina zvandakaona ndiri kunyika mukunyeka handina zvandakaona pachamakaona asi makambogadziswa rimuzva muchimhonyaita kusvika kazhinji kacho inini mukambotauroyo naro sentikira kuti panyaya inonyachitaura kuti hainini mponomukazioa izvi zvanotasovachai makambozwa zvakaipa zvinoitwa naamainini zvichivanguribva kuniniwa regenditi in short panyaya dzavo dzaigatswa nanasekuru ndaizongoita zvokunzwawo ko imimi semukomo manzwa kuti vakagadzirisa nasekuru vagadzirisa imimi pane here zvamaizomboita pamusoro pemunini wawenyu munyatsonzwisisa kuti ino dambudziko ruzorikwa kuti anasekuru vapindire nderei aindiudzawo nyaya dzake kuti akazogadziriswa zvakati imimi advise amaizomupawo ndii amaiwana pakati pavari homwe ndiani
Hatisi kuomesera baba nokuti zvazvineka dambudziko iroro zvachipa nekuti arwe mangwana ndini futi ndinoendesa wenyu mukadzi nokuti mune kuti handikusunugwe handina anondibvunza because kana tiri paukama hama ndo dzinotodzoreredza kuti zvawakuita zvisiri but kana inini muchiomerwa kuti hamugone kutsura hama yenyu kuti zvawakuita zvisiri kuukama wacho uri papo pamusoro nhau iripo ndeyekuti yandakaonawo zvangu inini yakandipa ndiregere kumutongesa stere panyaya dzavo sekutsango kwaita pane kwawakaenda kunobatsirwa zvikanzi pakudiwa hama baba wavo ava saka baba wavo ava havasi kuwanika baba akafa saka nhau iyoyo manje ndo yakaomerawo saka inini handikwanise kumanikidza kuti idaida mudzimai wako pakumba advise kuti rega kuramba mukadzi taipanana zvisho but papoindi yake yaakandipa mangwana zvikazobhenda anochema kuti mukoma munokona kupana nerera zicharorwera apa nyaya ndikuti baba waamai ava andizvo vakashaika havana munhu anovamiririra here kana sekuru kana muzukuru kana munyini kokuti kana vanotambudzaa sherezi vaende kunopa amai vavo kureva kuti kana kunoorwa kwavake pano uyu akanoora here kuna amai ava kana pano mumwe munhu aimirira kunoorwa kwaamai ava ndiri mukoma wacho kai pake zvakaitika sei pakuroora kwomunina womukadzi asi sematsananguriro aakandiita pari kunzi akanongedzerwa ngebaba vachinzi ndo baba wani ndo baba wavo wafamba uyu ndobva azonzi vaiwaya sai ndo baba wani baba sekuru andu ndopa wakazoti ndini baba ndini amai sezvinenge zvanetsa unoya kupi futi pandiri saka ava vakazoenda nematambudziko yavo nekubatsirwa kwavanga vachiita painzi pakudiwa hama yeropa saka sekuru hanzi vakabva wadzijamuka futi wachibva wati zvakuda kudzinza kwake okay ezobvunza yamai ndama yemunhu ka zvekuti pakabvunzwa baba vemunhu hakuna kuna iye yakadaro mwana wemwana wasisi wangu inini sisi wangu wakashaya ende vakashaya pasina munhu akambira ati ndini baba wemwana ushu akazouya baba wacho akati mwana tikati uya uzopa umbowo baba nani sisi wangu vafa tikati uya pavanhu vese varipo zotaura kuti mwana ndowako akabva aita kuvhesa akati mwana hasi wangu haana kuuya hatizivi baba vake mukwasha anobvira akagokutaura kuti kune zvikunetsa kufa baba dai ndakatotsvaga inini handigumirwe nokutotsvaga kwandainzwa kuti kunogona kufa kwabva mwana handina chandakasungwa chekudaro mukwasha paakapameso mako akati iye ndauya kuzosiya mwana ni pandakamutora nokuti kune mhepo dzekutarisa kuti amari inini saka iye sekuwati akaramba akati kumushamboda hakuna mhepo saka inini dzekwamudagadzira dzemwana waindaizosiya pandakamutora pameso pangu kuburakaniswa pamberi pangu nyama kuzosiya mbatya dzake dzipfeko dzakazoswa pameso pangu akataura nemotika yake akazviisa mumba mangu ndakatarisa takatarisa ndakaishirwarirwa namai kuti zvakabva saka zvokuti kune shoko rekuti even kana paakaya mukwasha ndomuda ndanga ndisina kana chimwe chinhu chakaipa naye iyo masvondo azoisa mwana akagara 6 weeks asingarada pabatita kumuna mato after muna mato akabata zvoda yazosiya mumbe womai ndakamubvunza munyaya iripo ndikati yakachena here nokuti tunzwa tamusugara zvakanaka sinasina nemumbe womai sei kozvese izvozvo kana munyaya yakanga ri pakati kutaura kuti amai kune nyaya yekuti mwana webaba wake wakadi kuti suma mumbe womai aiuyisa akauisa mumbe womai mumbe yakauya akakuziva zvakuita ndikati umaka asakafunga zvechi umwe misha inotsike kuorani asi akasadza kuyazopa mumbe womai ndikafonera hama dzangu zvikanzi hatirambi kana atari kuda kuisa mumbe womai chanetsa chii ndikati atikumba kwake vanhu hakuna rugare asi ataura nemumbe womai ngaimu andinoona nyaya yekungoti tapedza kuwaramba asi taramba ndikutaura kuti iwewe tadzawa nhambu yako
zvapesana zvatauriwo mukoma wangu mamonzisa chona mapesana avo vatizvo mwana mukoma wangu anditi akashaya sika ukarora iwewe kuti hauna kuona baba wavo haunaka sei ati zvichemo Rwekumusha nzani mtu mwendo turi tisingaoni wanozara naye vati sapa mapoindi ako matatu aya wataura pane mapoindi sina basa baba wemunhu waunga mutsvage vanoziva ndahame mwana ndiwani nyebe zvabuda ke atangoti udyiwe netsoro dzako ndandine mashoko navo komusiwo ndakaroora vakatitifonera baba vake vaive wake chechipiri kova takaenda pakuchiti naye nevana tikatondora vana kwakwa tikaenda kunoona baba ivavo tikatodzoka uda kuti upindira nambuya wasamubvunzoka ini handizivi marorero akaita asi ndoudzorera kuna ambuya ndovavapindura pindura yame nokuti nyaya idzi kaidzi isatifanire kuparira kwedzimba vasingakwanisi kutoendawa neimba itsva uya uchamuda nozvitindira zvokuti kuna baba atinotaura nyaya baba noti takatisina datininde mukoma wangu akafa sinambotiratidza baba titaimbodzonyere kuti kwakati asi akambuya achiti baba takati wisa zviratidzo zvacho pano kana kuisa pfume kuratidza tibati tione kuti ndo muridzi wemwana akakundikana mukwacha musakaroora tinamuratidza baba takatotaura kusutisa ini ndine mai vake uye hanzvadzi yamai vake hatina mbotaura nezvokwababa kuti shokororo mukwacha ungaiona ati mumlotaura mlotaura kutomboti warora mukadzi ari mwana wake kana akaratidzwa baba umwedzi wari kuenda unowo baba kana ivi mari murume wari murume wavo handindi baba here kona kuenda unowaona pamwe ndosaka vasi kuzopinda pane zviropa zvekuda chi mukadzi uyu vasi kuzowanikwa pasi ndi baba kana vakanga vaonoka kana vakudiwa zviropa havawanika asika amai vavasara kuti uyu akaroorera naseka kuti ikuro musha saka uyu akaroora pameso pasekuru vake kuti zvese handizvo ndakatibatsirewo ndakubatsira kumusha kwenu kwawaberekwa iwewo nyaya yatikutaura iripo hanzvadzi yako iwo anogona kupuwa mwana nemunhu bhatisa amutorera mupini mopfunza mwana norera kusvika mwana aita sei amurera kuti akure ndiye muridzi wechi mwana haafaniri kutambudzika mwana yeye mamurera mochimuti nhasi kana paita matambudziko moti hanga hazvimuziva akadara mwana kwamunikeni sorry nauyo kandakatofonera sekuru wacho ndikavataurisa dzakafanira ndiodhiyo yacho isusu hatiri kuodhiyo hasipida unoda here tichi nyaya yako yozira next week hausi kuda iwo decision waita kudhara uchada mukadzi izvozvo but isati munomati munakidziro kuenda kwevana kunzaramba isu toda zvinobatika zvarambirwa munhu uyaenda nechigumbuta mamba vanotonga nyaya yangu zvakanaka isati totaenda nechigumbuta sokaona tamutaendese gupuro raumbai asi tabata kwakawanda tikuona kuti dzimwe nyaya mama musingaone ene mwana wamai vako anoziva mararamiro amukaita inini anoziva kuti ndakaudza mukoma wangu izvi anozvitambira ndakaudza munyina wangu izvi anozvitambira saka imi mukoma kana nditaura mukutaura zvamaudzwa nemunyina wenyu zvinofita bhutsu dzenyu kuti mukama wenyu uramba wakaita sei wakabatana kasi hazvisi kuumba dzimba dzevanhu manje zviri kuramba zvichiparadza dzimba manje nokuti mwana uyu kana akakura uyu anokuda here nebaba haambokuda kuti achokwadi nokuti unekwanisa munyonga nekuti kuda chi munyina wako ndikakupai mukana sisi mukazopoya vanhu vakazodzokera navo ka zvinonetsa muda mukana wokutaura haana kusununguka haana chaakutaura kana kushanya kwahama dzemurume wake takarwara akapinda muchipatara tikadini vakakupa kwavo tikagara zvariniki makagara mumba kwani but wainatsoona movement avo acho kuti inini ndiripo ndirakuodzii kasi makazoona chii ndezvati zvandaioneka timbominyarara iteerere musavablema varanga vachingokeshana vachinetana mizaramba mavo ndakaenda variniki vachindikadzokera zvangu kumba kwavo
tikamuka mwanga chapota atuyo ndauya kusukira mtetenda dinda di akamboya kawana ngatinya zvinje zvokuti aunzwisise kuti aunenge uri kwakatadzoro pamweni zvamutaurana kwakwavo saka ndinotoda kukupa point yekuti pakutaura kuti hama dzangu ndepekuti iye wacho muroora wacho ina handikutaura ndichivanza kutaura chokwadi haana kusununguka kana kuti bamukuru wake wauya tete ndichamboendaumba kana vana vake vazivekumba kwangu vana vehanzvadzi yangu vazivekumba kwangu vangakuziva zvokuti vauya nemota nababa vachibuda vachiendeka kuti vangouyawo nababa vanofuraneka vachienda kuchikora vafure pamba pavo Unopindura ipapo tingati andora iyati haichada mukadzi inini chii inini ndakamuudza kuti zvaunenge wadhisaidha iwewe izvo pfungwa dzavo isusu tiri kujaja pfungwa dzevanhu teererai ka vanhu vedu tiri kujaja pfungwa dzevanhu nokuona kuti vane capability vanogona here kumba imba yemunhu saka tinoona kuti harimeni toona kuti havagona kumba imba yemunhu havagona kumba yemunhu taura mandevu ndokutendai chakamira nauya ndaona panhau dzese dzatotaura handidzo murume uyu nyaya yake iri pakuti mukadzi uyu akanzi handikwanise kuita mari kukaramba une apa dzimwe dzese dzadzekuzorazora asi regai ndichimupindura nokuti handimuzivi saka ndoda kupindura ndekusamuziva kwandikuita regai ndikubatsire shamwari muprofiti kana akuudza kuti mamai ende kuti hama yenyu amai vakapinda kuti hama yangu hanyizive rabasa remweya rekutsvaga hama yeava mweya ndowaifanira kunongedza kuti iwe amai vako kana baba vako vari pakati enda unotora baba vako ndova kunungudzwa nemweya kuti ndibaba saka nhau yekurumoni ane nhau yechivadasu nhau yake ndeyekuti ada kuramba mukadzi nekuti ane mukadzi wakuda makapururudza kuratidza kuti muri kuwirirana nezvekutaura nemurume waini kasi munokumizwa kwakunyarara nokuti togona kuti tongadareri kai tikasvika usiku tikashaya unhu hwakanaka. Inini maonero angu samambo ndauda kupedzisa nyaya iyi nyange tikamaningidza murume uyu kugara nemukadzi uyu agare zvakasununguka nokuti ka uyu mukorokozi handizvozvo ndosaka muchiona makorokoza mazhinji vamwe vamupedza varomba nokuti zvaakufungidzira kuti zviri kumukanganisa kaoputiku yake mukadzi wake papaita nhau yekuti ane puresha futi murume uyu ari kuona zvikuitika kumba kwake kuti mukadzi uyu pamwe haasi kupinda muzvinhu zvokumba kwedu ndatogeja ipapa panotaurwa nevanhu vakaona banguro vachiti decision ndeyake atotobva kuti decision ndeyake ava ndo babaka muridzi womusha ndaibvunzwa nganyanga kuti nina nyaya inoda kuchitira kumusha takamboitaura isu tiri kuramba chinyengetedza munina wedu kuti imba inogadziriswa zvakadai imatembo mune ma90 something guy pese mamakura naamai vangu apa mainetsana pangani pawiki zingaperi kasi amai vangu akafa munawo iwe utori dofo ini ndonetsana nemudzimai wangu kai pane mashoko atinochinjana asingaparadzi dzimba izvi ndikuramba kwamukadzi wako ini ndiri kuzvitenda kuti nyama nemweya zviri panzvimbo imwe chete ndo zvine basa uri mwana mudiki ndichiona ijindu ndinoona kuti uri mwana mudiki saka imba yekutanga here kasi watoona ende wagadziswa kuti nokuti nikako ukareya kaunapo kanoda kugadziswa newe kunyeba handitoda ukataura nokuti wakaona akaona kasi dare redu handitonge kareya kake tikutonga nyaya yake yauya mudare iye apa zvapauri unogadzisa nyaya yako kasi handiri kumanikidza nokuti imba yaapana zvakanaka kuti wauya kudare uchida kubudirwa pachena uyo akubudira pachena akambonga akubaba akubudira pachena ende mupamai mawaba amai ava asunungurwa kasi kana kwakatakurira hembe hamusati matanga
Yes. Takutanga kugova zvinhu. Kwirai dare rokugova chii zvinhu zviri pamutemo. Makachata? Ndomatiri kupinda kuti isu kuti kana wakachata takupinda kuti nokuti takuchatisa. Saka kudzipasa nokugova nhumbi dzacho zvinhu. Saka endai munonyora muona mupisa kuti nyaya. Munonyora zvamakashanda mese kubva muchikora. Kusvika kuzviguruguru zvaakutorera muteuro. Ndozvinonzi puma. Ndozvinonzi puma. Ndokunonzi kugova sisi. Iye muroora kwazvo muchamuda. Nokuti ndiane vana vakuru kune achauya. Nomuda. Maakubuda nokuti takuna kuratidza. Ene musaina mukuru. Ene musaina. Ai ni mama hivi. Mama yeye nekuka. Asa gaini kudzegare sisi. Mesi yako analiza hasha. Mabva muno enda mogara zvanga makaita. Hapana notuka munhu. Hapana noita sei kusvika mumadzoka musa 11. Chipo kai. Tikushongedza chimwe chipo chausina chatiri kukupa. Wazizwa? Chiremera chatiri kukupa. Mesi yako arikuradza hasha nokupopota. Ndozo chiprofita chamama. Kasi ndati ena nogara chi zvakanaka nokutukana nokuita sei nokuti ukazviita chakutonga muno mudare negender based violence. Mamwe mabata kusvika magowana zvinhu hapana nosududza zvinhu. Ukatora chaukatora iwe tinochiverenga. Chaukasudurudza tochiverenga. Motanga mutara makiye mota aya tikutoaverenga mvura nhasi nokuti ndopfuma yacho.